chairipo ndekuti vamasamba varikunwa vari kumangarira Gubede vachiti Gubede uya utsanangure nhau yako yekukubata mubhedroom mangu kuma9 usiku. Gubede uya utsanangure nhau yako yekukubata mubhedroom mangu kuma9 usiku. Waita basa secretary baba mangari dari nukwe mkana simutaure mazweni nai mutsanangura nyaya yenyu vasvika pachina auraitinzika makasununguka pamusoro yadaro pamusoro makorokota pamusoro chito tito ndaya pamberi penyu baba nhau yangu ndeye Gubede ndakapamba kumba kwangu kumba kwandakaroora pane imba ndakapoinonzi bedroom andosvikira semukwasha. Imba iyo ndakasvika kone kumanenze manheru mai madzimai wangu namai vavo vanga vari pa next door vaitaura zvinhu zvavo. Pandakasvika pamba apa ndakasvika ndichida kutora chitupa chine mwana wechikoro wangu inini. Saka handina kusvika ndakasvika ndichitomira zvavari kutaura apa mudzengu wachasvika pano manje ambuya wangu ana hadzimai wana wanga arara. Saka ndagara kudaro Gubede akazosvika apo apa apinda mumba mune mubhedroom mangu muya ana kuzva ndakagara papi apo mbamba ndaona ngusumuka kumuna kupinda mumba wechirume ndiani. Pandakapinda mumba imomo ndaona Gubede akagara pamubhedha wangu semunhu akastroka ndakakwanisa kurova fight kuti anga akagara pasi iye ndobva andishandidzira ndobva ndadonha kudaro ndakasanga kutonda tsoka kundidaidzire zvakandiomera ndikadaidzira mukadzi wangu last year una August akanditema pano netsvimbo iyi ndofunga vanga murione ini ndiyangatori padhuze akakasira kuya pana pandiya yakasaura sei kundirowa saka ndikandibuni. Gobera akabuda chinyarariri ndakabuda kuchinyarariri ndikaronda tsoka dzake kusvika ndasvika pachikoro ndabvunza pachikoro murume anonzi Gobede munomuziva here masekretary gati akati chikwadi tinomuziva umwe wacho akati ndatomuona manje pakogesa nezvipfeko zvakudaro ndizvozvo chokwadi. Ndikati sondodini kunoda kumuona zvika newekuru wechikoro magadeti hazviti handei kune mukuru wechikoro ndiani kupa mvumo kuenda kupi kuna Gubede nekuti munogona kurisana usiku huno. Ndaenda kumukuru wechikoro mukuru wechikoro abva kuti aiwa varume imi nyaya kuti murume uyu muiziva here zvikanzi hungu munhu akuti munomuziva zvikanzi hungu agara chibuda nekuenda mazuva ese nekuti tsoka ndiswaro zvechikoro chino chinoronda tsoka dzevanhu vanobuda muno nekupinda muno saka tsoka zvecho inobuda nekudzoka mazuva ese. Tikati nemukuru wechikoro akanzi aiwa iwe usapedze nguva chienda unotaura kupi kuna Sapo Karikoga. Tikati hungu baba ndikaendieni ndichifamba ndichitodzoka kuna Sapo Karikoga ndasvika pagadroom ndakaona Gobede asvika achinja hembe dziri wekisuti iye abvisa skava iye abvisa ane dzimwe hembe dzakapfeka dzidzi ndavana kuti ndobva ndandinasekera vanhu Gobede akutsvaga weka unomuziva ndati handimuzivi zvanzi ari kuseri ndobva auya pachiedza pai zvanzi ndati hasiriyo baba munhu andarova akapfeka wekisuti neskava yeblue nechiredhiyo zvikanzi naye ndini redhi yacho ndina redhi yacho ndini ndakurowa ndini wawarowa apa gadhi watoona pandorowa apa ndiyandirosa ndati ndizomudzorera pano nokuti mukadzi uye mukadzi wangu upekai mai wake waindiregerera ndichipinda mumba chinziva kuti ane murume sei wechinzi umwe wacho uripo sei andiregerera ndichipinda nekubuda saka uri munhu wake paka aiwa ina ndingarova nenewe nditamirirani ndiri kuenda kwaSabhuku kana Sabhuku andozviziva ndiri kuenda kwaSabhuku anditesta aiwa ndende newe unogona kundirova murodi zvikanzi zveshuwa musekiti gata vanzi abata Gobede pamubata kudaro varume vaibvawo maticha aibvawo kwawaibvawo ndokandira ngatikuperekedze murume vandiperekedze ndinozi ndakastroka andipedza kuti andasvika paSabhuku ndasvika paSabhuku ndikaona mwana aripo ndikamusanangudzira mwana right baba hapo asi wagarirei vari kuya mai manje pane kwawakaenda ndagarira baba kusvika wakanzonzi no nguva dzasvika past 11 baba asati wauya kandodini zvikanzi no ndifambi netsoka bva kumavhu tatoona kusvika kumba kwangu 3 kilometers bva kuchikoro paSabhuku kusvika kumba kwangu 3 kilometers saka ndati ndidini ndingendimirire bhazi ra11 ndinobva kupi kumbura chienda kutodzikira pamba saka bhazi sati rasvika paka vasvika vanhu vaitsvaga nzira kuenda kupi tinenge tanzwa mambo makaenda kwaSabhuku mukatitsanangurira muchidimbu kuti kwaSabhuku zvakafamba sei? Sabhuku vakanditi nini nyaya yako unoda here kuti tiitonge here katugadzirisi ngati inoda dare Sabhuku ndobva wadaidzira dare raitwa dare reri rakatongwa nematongero akaita Sabhuku sematsanangudziro ariita ndobva kuti ana Sabhuku aiwa ina nditonge mombe kuti ndakataja mombe nditonge mombe asi enda kupi kutongwa mombe ndokuya kwandakasvika kuno kuchikwira dare kuno kwatiri Gubede babu taurai tinzwe ini ndakabva kuchikoro nguva dzadziri mapasti
ndichifamba ndini ndochangu ndakaivheneka ndakaona baba vakamira nemuti ndisati ndatombosvika kwautaura ndakasvika pamberi pavo asi ndimuti vanga vakamira nemuti sonemusawa ndandabvunza ndikati ndiani ari kumberi kwangu vakaramba varatidza ndauda kuti tanga ndakudarikira apapabva nditi iweyo ndobva ndati ndini gobete zvikanzi ndikukutsvaga uya pano ndobva ndatsauka pangu vakamira pega zvikanzi ini ndonzwa bainiki murume watareti ndobva ndiro vachidagiri padama mbomirai papa kuchapesa zvavo tenge tichiteerera mazwi kana munhu achitaura rega mataura vaita baba vati ndakakuwana uri mubhedha mangu mandinorara pamubhedha ndoma ndakakurovera imomo kuti akakubvuma kuti izvozvo ndizvo chokwadirana kuti azvisi usenderera mberi nenyaya yako kozwa wakutara yaye kunze iyo taura zvemumba zvomumba munyika zvakakuwana uri havana kundiwana kuti ndaitofamba ndikatowana vari pasai ande saka wandirova kudaro wakabva wacheze ndobva wadonha pasi ndotokandora chibagera ndobva wadonha pasi pachisimu kwanga ine kasimbi kwanga inako tumadhifomu dhibhara kwanga wakabata so ndobva wasi kwafuta wakabata chidhina ndobva ndatako zvauya sei chii chikuitika zvikanzi uyapano ndaita se ndobva ndasuduruka pandakasuduruka pawaranga ndatirege ndotorafonda kurekodhai toenda pamba pamuri kutaura nini saka ndichinotora foni ndichidzoka ndakati ndimirire baba havana kuita se havana kumira ndobva ndatora foni yangu ndobva ndadzoka vandaona munhu hapana uye akamira kudari ipapo pane murume akaona tochi ndichivheneka anonzi loiti ndobvaridza mhetero ari munzira zvikanzi tiyo zvikanzi tochi ndambochichiitika ndikati ndarohwa panapa zvikanzi arohwa nani zvikandaona murume anonzi anditiye ndonzi baba ini murume watareti ndiye andirohwa asina kuti ndimirire ndikuuya handisi zvataenda kuti zvikanzi unomuzwera ukamuona ndikati taona seunge munhu akaremara here kauti akasitoka ndanyatsokunzwisa nokuti paandoranga chiro dzakaita se ari kunetseka kana pakufamba ndokuti paandoratira kutoita se zotonisuzumira zvikanzi ati totaura nyaya yekokumba ndikati ai ndakuti mafootprints angu inapirire panapa panzvimbo pandaroverwa mangwana makuseni kuti kana ndamuwana ndouya naye pachi panzvimbo paandirovera otaura chinangwa chake chaandirovera kukamuri futi ndanesimererasi ndekuti ndisvike tichitaura nyaya yei ndobva wanditi ndobva wadzokera kumba kwavo ndobva ndana chivhenekachi saka dzedzenga ndanosvika pagadroom ndasvika pagadroom ndabvunza gadi ndikati pusindo aenda ku zvikanzi wapinda mukati watoenda kumba kwamufundisi marati arega ndiende kuti zvoenda kwamufundisi zvikanzi kwete iwe mira panapa baba mukutenderera ndoda kubvunza kuna baba edu ini baba tangu zvamuchiti ndaenda kwasabu sabu akakupa mapepa bharo rakakutonga inamo hungu munaro hungu right pedu riri kuna sekretari hayo watibomira imi baba mutonzvenga ndakubvunza baba nechingofamba zvenyu baba vanguva ichibhakira pasina chamaita uye ivo vakurova ivo vakamira nomuti wachovhera ndobva vakurova chibhagera iwo ndobva wachiti mirai ndimbo ndotsvaga foni ndoda kuzokurekodhai mirai ipapo ndichadzoka waida kudzoka kuita sei kutsvaga munhu akurova iwo uchitomuwa uku kwamukazosangana kubhesirumu uku wachinja uchizoti kapushaka ndiko kakumba chavo wachinja wangwabvogeza unoziva here kuti muzivawo muno mutemo kuhwa nochirema zvinochapira zvino unoziziva right mnayemkoma baba munogara padhuze nepadhuze rekati munovasiya akwete kutotanga musiwoyo makatanga kuvaona musiyo baba vakupete makambozwa nezvakati unombonana ikatozivana handitombowazire ndakatongozvona nachida kuti baba uri upenyu hwatiri kuona mararamira sezvavari izvozvi handai havangoeri kana vasimudza ruoko rukurova munhu ibhagera kuona kwanya kukasa kurova munhu era zvavari izvozvi vachasa ruoko rumwe chete vari murodi havana kuenda nemunhu iyeye hapana zvaitika obva kwakana chibhagera vachikurova hangaitike hamuzivane zvakanaka pasabhuku nyaya yakasvika regaisasveropedza nguva kuwanza mbambo padero retsimbi regaitipinde panyaya yedu nyaya yedu iri kuti pane adhesi iri pano karikoga village chief chiswiti mount down date 17 August 2025 to whom it may concern
ndini sabhuku karikoga ndanyora tsamba ino seumbo unotaridza kuti ichokwadi kuti musi wa 16 August uri mugovera ndakatonga varume vaviri mudare rangu. Mumhangali aiva Clayton Masamba, mumhangarirwi achiva Gubede. Dare rakaona kuti Gubede aiva nemhosva yekutora mudzimai wemuridzi kuburikidza nekurohwa kwaakaitwa naMasamba. Awanikwa akagara pamubhedha waMasamba. Takaona zvakakodzera kuti Masamba aripwe. Zvino akati anoda mombe 5 mudare redu. Ini sasabhuku handipikise muripo uri kudiwa naMasamba. Nokuda kwekuti handikwanise kubhadharisa mombe, ndipedzereiwo nyaya iyo Changamire nekuripisa Gubede. Pamusoro Changamire yatakuita kamurisa manyanga kuti muipedzise. Maita basa regai nditi dzimwe nyaya tinongononoswa dzemahara. Zviri nani kukunda kupeta muramba uchiri munyoro. Tinogara tichitaura kuti madzisabhuku ndoziso ramambo. Azhinji takatova pabasa rekuti nyaya dzakadai musadzitonge dzevanhu vatorana vakadzi. Chini kudziyananisa munzwa kuti vatadzirana sei, asi hamuripise munozodzisa pamambo. Mambo ndiwo anozopa judgment. Saka inyaya yanga yakatotongwa yakatopera kugara kuti murume uyu akabatwa nemhosva yekuti akawanikwa kuchiwa ari mumba munhu. Ainditi ndanzwa kuti makamati muda mombe 5 dzamaida nanhasi uno muri kuda mombe ngani dzawedzera. Regai tisapedze nguva iwo wabatwa nemhosva yekuti iwo waitora mukadzi siri pamutema zvitendero plaza anorarama neurema murumo. Anopedzera atosoroka aunza afa neBP azvitendero zvinezvo zvichabvisa mombe 9 zvauchabvisa. Unonzwika da mombe 9 chete dzauchada kuti upe murumo usazozvipanidza kuti kutora wakadzi vanhu. Unonzwika unofana kupa murumo zenyaya yako kuchangati vanhu obva wadzorera mari yake yedare yakakwirisa. Ndochiri zvandinoda kwaari. Unonzwika mari yake yedare ndikuita panopera masvondo 2 wouya womupa mari yake yedare yakakwirisa nemombe dzake 3 obva wampa murume mudare ramabuduki. Ndozvandokuda ndopera masvondo 2. Pamusoroi kuda pane vamwe vasina kunzwa mutongo wapiwa naChangamire. Changamire vati Gubede apa gadhare mombe 3 kuna Masamba Clayton nenhau yekutora mudzimai wake nekudzorera zvakare mari yake yakakwirisa dare musi wa 6 September 2025. Masununguro enda munosaina vakupeto yaikuno enderai secretary enderai